Pane nyaya ndakanotora kwamutoko yagogo Lucy Dzuro ava nenyaya yatakabuditsa. Asi chandakafarira chakataurwa nevazukuru vavo ndechekuti hapana munhu akambovapomera uroyi pavazukuru vavo vese oro pavana vavo vese, which is something that we want and we want to see in families. Chandinotenda Mwari nacho zvikuru ndechekuti mbuya pazera ravo iri kana aripo mumhuri muvazukuru vavo nemwana wavo anga achinongedza kuti mbuya vairoya, munhu iye ari kutaura nechemwoyo make. But zvinhu zvisina kumboitika mudzinzaro kwedu kuti mbuya vakambonongedzwa kunzi vanoroya. Ndanga ndichigara ndichitofunga imwe nguva chiti rimwe gore pakauya tsika mutanda zvokuti nezera ravo munhu ataitotarisira choti mbuya vanobatwa chete, mbuya vanobatwa, but mbuya havanambobatwa. Mbuya vakatobuda vakachena vasina kana chinhu hatina nhoroondo yeuroyi wambuya. Ndo chinhu chandotenda Mwari ichocho. But it turns out kuti there is a story, this story yaitika kumasvingo. Todii nevanhu vemumasvingo. Anyway, nyaya yaitika kumasvingo iri kurwadza nenyaya yekuti Mwana abatsira vana vake kuuraya mai nababa vake nenyaya dzeuroyi. Chiitiko chinoshamisa chaitika muvhileji chorupanga kwedu uko kwamujena uko. Mwana wauraya baba namai nemhaka yeuroyi. Waponda baba namai vakafira pasipoti. Pakashata. Zvizhinji zviri kukonzerwa nemaprofita, zviri kukonzerwa nen'anga dziri kupesanisa mhuri. Sezvamunoziva imimi, ma-statistics anotaura kuti 70% yemafamilies havanzwanani or they are dysfunctional. Mafamilies yayo, mafamilies anosanganisa vanhu vanenge vasingaonani eye to eye, vanhu vekuti baba namai vakakura vasipo, nezvimwe zvakawanda zvinongoitika mafamilies. Saka zvinoreva here kuti mafamilies aya akaafektwa neuroyi. Saka ngatigarei tatarisa kuti hakuna mafamilies, mashoma mafamilies atinowana ari perfect ekuti baba namai varipo, munin'ina aripo, mukoma aripo, vanowirirana. In many cases tinosangana nematambudziko ekuti vanhu hatiwirirani. Asi tikazvinzwisa izvozvo hatizopumhani uroyi. Nyaya iyi yandisuruvadza nekuti idini takambosangana nayo kumusha kwedu yekuti tainzi tinoroya, mai vanoroya and all of that. But zvinenge zvisina proof manje, vanhu vanenge vachida vachingotaura zvavanenge vachingonzwa. Saka tinokumbira hama dzinodikanwa, kana muchinge masangana nematambudziko, chimbodzidzaiwo kusangana nematambudziko enyu modzidza kuasova musinga include nyaya dzekupumhana uroyi. Kana vanhu munhu akutumai kuti munotaura nyaya dzeuroyi, anofanira kukupai solution isinga include kuurayana nehama dzenyu kana kuvengana nehama dzenyu. Kana angokupai solution yekuti muvengane nehama dzenyu, ari kutokuparadzanisai, and munhu iyeye haana chakanaka chaada kukuitisai mupenyu hwenyu. And muchapedzana muchinongedzana uroyi motadza kuwirirana nezvinhu zvamunenge mangoudzwa. Nekuti chandakaona inini pan'anga zhinji ndechekuti hakuna n'anga isingakuudzi zvauri kutsvaga. Oliver Mtukudzi akatozviimba izvozvo akati hakuna n'anga isingakuudzi zvauri kusuri kutsvaga. Ndo yaunoti n'anga yaona iyoyo. N'anga inaona ndiyo yareva zvaunoda. Pamunoenda kun'anga mune zvamuri kutsvaga, ende inobva yakuudzai zvamuri kuda chaizvo. And in the end munogumisira mavengana nenyaya dzisipo. So tokumbirisa hama dzinodikanwa, ngwarirai. Mashona anoti zano pangwa une rako. Musaende kun'anga mune pfungwa yekuda yekufungirana pachenyu. Endai kun'anga mune pfungwa yekuti mugadzirisane, muvakane. Kana kuenda kumaprofita, endai mune pfungwa idzodzo. Nekuti mukatadza kuzvidistinguisha izvozvo, muchagumisirana maurayana sezvaita murume uyu. Tine urombo nemhuri yarasikirwa, asi havana zvavaita. Ndo inonzi chavagona hapana jere rekuZimbabwe. Chekuti hapana chavagona. Vauraya baba,
ivo vakunopinda mujere, vakunofira mujere. Chavagona hapana. Chavanga vachiti baba vari kuvamisa, kutouraya kwavaita vabereki vavo kwatovapinza mujere, rimwe jere ravanga vachiti ndiro tine jere reupenyu. Saka zvabatsirei?